Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite show chirongwa chamunogara muchikuigira ise Sly Media TV. Make sure muri subscribe, muri like, muri comment zvakare. Nhasi tauya zvakare nenyaya inosuwisa zvikuru. Tiri kuno kuNorton. Tina murume ane mukadzi wake akaita mwana musi wa1 December. Achingoti zuva rechi8 aine mwana wake akamva atanga kurasika njere. Iko zvino mwana akatotorwa nesocial welfare kuti imbochengeta mwana nokuti mai avasunzwa zvakanaka. Zvino vana chiremba vari kuda mari mazakwatira kuti mukadzi atange kurapwa vazive kuti chii chingadai chiri kuitika. Uyezve mwana kwaakaenda kuri kudiwa mukaka nemapamba zvekuita kuti mwana agare aine utano. Regai tinzwe kuti nyaya yacho yakambotanga sei. Tinzwe baba vachitaura. Zita ndoitwa Martin Mufanebadza. Baba Manuel Mufanebadza. Ndakasirwa mwana nemukadzi ane 8 days. Achangobva mukusununguka. Akashayika nonga kwe 2 weeks asipo mwana ndinaye. Kusvika mwana ndazomutorawo ndikaenda naye kwari kuchengetwawo. Wakati ndoende mwana vazomuchengeta kusvika tarapisa amai vacho vapora. Pari zvino amai vacho tinavo kuno kuNorton kwemurungu wataichengetera ploti kwaMutuvha. Ari kuti vamborapwa vambopora, asi pari zvino iko zvine dambudziko ripo ndoti kadhi rakanyorwa nachiremba rokuti vaende kuHarare hospital mari ndo iri kushayika. Uye kwatakaendesa mwana uko kurudiwa rubatsiro nekudiwa mukaka nehembe dzemwana. Iniwo pandiri panapa inini handishande, ndinongoitawo zvongo kiyawo. Asi ndakaremara ndakaita tsaona kuchitungu cha 2016. Okay, baba tanzo mchitaure mimi kuti makasirwa mwana in 8 days. Mukati takazoshaya mai, chii changa chaitika kuti muzoshaya mai? Vakangobva pamba kuti anchada pamba here kana kuti chii chanyatsoitika? Tandinoronga kuti mumwe aende ku 1 week. Saka tigadzirira musi kuti aende ku 1 week. Angotanga kuita semunhu arowa nezvinhu. Ndikamboti pamwe munhu arowa nezvinhu. Achingoita akambotora mwana akambomhanya naye pachivanze ikoko chakazotorerwa nevanhu. Zvikanzi munhu endai naye kumaprofita, kuti vaenda kumaprofita. Zvachaita sodi zviri kuita nani. Hapana kumboita futi 2 days. Musi watikati ndikatinotora mwana tamusiya kuchipatara chiti ndikatinotora mwana tafonera polisi chinzi uyai namai vacho tokupai tsamba munotora mwana tigadzirire. Akabva ashayika futi kechitupa akashayika ndonga 4 days. Abva azowanika, akawanika nehanzvadzi yacho abva kubhangeta. Ndoyakayika mwana akagara kunjanji kuRailways. Ndonga akatiza aingoshayika kasiri ka 7 kanokwana achingoshayika pekupesera. Patakazomushaya takamushaya ngaita apinda pasi pemubhedha. Ari pasi pemubhedha akaita 4 days ari pasi pemubhedha. Ndo patakazobata tikaya naye chikunoko. Saka kuno kuNorton watochengetera plot ndo vakatiti wadambomuchengeta kusvika waona kuti aenda sei kusvika apora. Kana apora uzomutora mwana. Tanzo mchitaure mimi kuti makamuendesa kumasowe. Kumasowe vakanyatsotsanangura here kuti chingava chii chaikonzeresa kuti mama vaite sevanorasika njere kudaro? Kumasowe uku vaitaura vachiti zvinhu zviri kukonzereswa mumhuri mavo. Pane zvanhu zvinoda kugadziriswa. Ndo mataura vaita kumasowe. Pakumasowe kwacho hapana kana chenji yakaitika. Ndo patakazopiwa mari nakansela kuti tiende naye kuchipatara. Ndo patakaenda naye kuchipatara. Saka kuchipatara uku kozvino akangonopiwa treatment yemapirisi ari kumwa. Zvikanzi akamirire kuenda kuHarare hospital unoonekwa nachiremba. Tanzo mchitaure mimi kuti zvakanzi zvine chivanhu chirimo kubva kudzinza kwabereko. Makamboita here follow up kudzokera kunana tezvara venyu kana dzimwe hama dzake muchivataurira kuti ndo zviri kuita mwana wenyu? Ambuya vangu inini pari zvino havachaona bofu tsano vangu inini vari kubhulawaya. Saka pavakatongouya po wakangoti inini onai
zvokuita kokanga mudzimai wenyu vakaratidza kuti ndisavangondisa vakangosandudzira kwandiri kuti ionai mudzimai wenyu. Vamwe vangati izvo pamwe kuti pavakationa mudzimai wenyu pamwe mune magakava kana kuti ukama hwenyu hauna kunyatsomira mushe imimi nekwamakarora. Ukama hwenyu hwakamira sei imimi? Ukama hwedu chacha hwakamira musha. Hapana kuti hanzi tasita totonyatsa kutowirirana chi. Asi zvinhu idambudziko rakangoitikawo vanhu vasingafungire kuti zvinhu zvakatongovashamisa kuti chii chiri kumboitika. Kune vamwe vanawo mashure akadi kupenga iva kutotadza kunzwisa kuti chii. Saka patakaenda kuchipatara vakapiwa mapirisi tikutoona kuti pari kuitanga panika change, but change yacho munhu achiri kungodedera kuti asi akada kungorotomuka mausiku dzimwe nguva akada kutadza kuti runzwa kutopera mweya kutora obuda dzimwe nguva anogona kubuda nepahwinda kutongotenderera panze pamausiku. Ndozona munhu adzoka chini kuti korubva ku achitaridza kuti munhu arotanga munhu angachimhanya akaneta mavhuriro anenge achiita maziso fesi yake inenge yachinja akutotyisa chi. Imi mune vana vangani baba uye dambudziko iri rakatanga gore ripi? Tine 4 vana. Dambudziko rakatanga ipapa ndipo rakatanga. Rakatanga vaita mwana upesera mari. Okay. Baba tichesa nyaya yenyu mataura mukati makazoendesa mwana kwaari kuchengetwa. Hatisi kuzoti ari kuchengetwa kuhama dzake here kana kuti kuchechi, kusocial welfare, kuchildren's home here ari kuchengetwa kupi mwana? Kuchildren's home. Iri muno munotoni here kana kuti? Iri muno munotoni. Okay. Pane pamakanyorerana pasi here sababa vemwana kuti ndakumbosiya mwana wangu ndichazomutora nguva yakadai? Kwakaendesa mwana ndakamuendesa through maofisi eofe. Saka ndachida kundonoona mwana ndotanga ndanosvika mumaofisi eofe obva fona chi kune mwana kuti chi ndikuyazoona mwana ndomatauriro atakaita. Matauro kuti hamushandi uye hakuna kumwe kwamungambokwanise kuwana mari yakati wandei. Zvichidai kune vamwe vari kunzoko vanoti toda kubatsira edu baba ava rega timbotanga tarapisa mai. Mungade here mimi kuita zvechivanhu? Zvechivanhu ndisingaziye ipapo ndinoda kutanga ndabvunza hama dzemukadzi kuti vanoda here kuita zvechivanhu. But iko zvinotanzwa muchitaura imimi kuti tsano vakatokuti onai zvekuita nekuti ndimi mukadzi wenyu ndimo naye ikoko. Imimi makazvimirira semunhu akanzi mukadzi ndewenyu onai zvekuita. Mungade here kutanga kuita zvechivanhu kuti mukadzi wenyu? Sevanhu vaimboenda kuchechi ndisingaziye kuti iye anoda here. So kuti iye kana kuenda kuchechi kwacho achada kuti hande kumasowe kumbonoshandira andoramba. Sikazi kuti kunganga kwacho anobvuma here. Kumasowe vane chinangwa here chavari kumbotaura kuti handisi kuda kuendera kana kuti? Hapana. Anenge achiti ndonofa. Ende ari kuona kunge upenyu hwake hwatopera hwatoguma. Ndomaonera ari kuita iyi. Makatarisa nyaya yese makambobvunzawo here masawira enyu kungava kwamunotandarira kana kwamunoswera kungava kumabasa munobata nemaoko enyu kuti chingava chii chingadai chikonzeresa zvinhu zvakadai? Vanhu vanongotaura zvakangosiyana-siyanawo. Vamwe vanenge vachiri chivanhu ichochichi. Vamwe ndovanenge vachitanzi munhu kana akasununguka anogona kuita problem yokurasika pfungwa. Ndosaka takaenda kuchipatara. Saka kuchipatara kwacho ndokada kuona kuti pfungwa dzacho dzichadzokera here panzvimbo. Sokuti iko zvinezvi iye pakuita basa chaiko basa remumba kungava kusuka kana kubika kana kuwacha haagoni. Vane chiremba vakambotaura here kuti zvingava zvicha izvo zviri kunyatsoitika? Chiremba takaona nesusu angomutarisa kahwana ngati chiti abva nyora mapiritsi nemimwe mishonga yekudiwa. Mutenga mishonga iyi muzoenda naye kuHarare hospital zvinonyatsa kunoonekwa kuti chii problem yake dambudziko rake ndirei. Saka mari ndoyokushaika. Okay. Imimi baba takatarisa nyaya yenyu yese. Imimi sababa chii chamuri kunyatsokumbira iko zvino makatarisa nedambudziko ramina? Inini chikumbiro chandinacho inini ndechekuti
yanaona munhu akukwanisa kundibetsera kuti mari ndarapisa mukadzi mukadzi kana achinge apora totatora mwana totachengeta mwana wedu tiri pamwe chete. Saka muringoda iko zvino muringoda rubatsiro rwemari tambonzwa kuchipatara nekune mwana vaitoti vari kudawo mukaka nemapamba. Pamakasvika ikoko muchisiya mwana vakambotsanangura here kuti vachazoda zvinhu izvi kana kuti vakutotanga izvozvi kuti toda chakati nechakati? Patakasvika tichisiya mwana isusu angoti pamunenge mangokwanisa kungouya kuti muchitibetsera napo ndipapo ndomotaura vakaita. Saka sofa kubva pamakasiya mwana mati maane zvimwe here vamwe vanhu vati vakubatsirai chingava nemari kana mamwe maideas ekuti tingarapise sei mukadzi wenyu? Pane zvino pakauya namusha wekwaedza ndovakatouya nemukaka nehembe dzemwana nemapamba ndo zvakauya nazvo ndovandakati ndovakatotanga kutondibetsera ipapo. Kumwe kumashure ukona aingobetsera nawo achingoitawo mbijana mbijana ndichitenga mukaka wemwana sezvo ndini nani nemwana. Ngetimbodzoka mashure shoma ndanzwa ndichitaura kuti mukadzi wenyu makambomushaya mukazopedzera makutonamirira mapepa kuti missing person. Paakazowanika pacho akauya here achitaura kuti ndakanga ndiri kwakati zvizvaitika kana kuti akatoita zvekutozouyiwa nevanhu naye kumubvunza kuti chii kuita sei chii chinomboitika pauri. Iye anenge achingoti ndiri kungonzwa kunge ndiri kufambwa nezvinhu ndichingonzwa kunzi famba enda uchienda kupi kwanenge achienda kwacho akuziva anenge achingoenda fanira pekutanga pakatanga kushaya pakadzoka zvanga akaita muviri wacho soka akuratidza kuti munhu aitogara musango unotadza kunzwisisa kuti chii. Nimimi hama dzenyu makambodziudzawo here kuti ndo dambudziko randiri kusangana naro? Ndingangoti baba namai vakashaya takaberekwa tiripo 3 ukupedzisira akafa mukoma ari kumusha dambudziko ndakamuudza angoti kana zichiita ingoita uye nemwana kumusha saka manje papo dambudziko ndiroti mari kumusha uku kuzoti mukaka apa mwana achiri mudiki dai kunzi mwana angati samukei agona kana kufamba saka zviri nani ndaikwanisa kumuendesa kumusha. Tikuona mataro kuti mune vana 4 uyu ndewechi4 ko vamwe 3 ava varipi iko zvinozvo? Vamwe 2 mukomana nemusikana vakatorwa nemwana wabankuru kwaMurevo mumwe 1 tinaye kuno. Tanzwa ndichitaura kuti makamboshaya mudzimai wenyu 4 days ari pasi pembedha. Panga pari pasi pembedha mumba munomwe here mumba menyu kana kuti kuchipatara makanga muri kupi papa? Papo takanga tiri kubrazi taine urongo hwekuti tigadzire tende kuchipatara saka pandakamuka inini kuti ndibadidze moto ndiise mvura yekugeza tende kuchipatara pandakadzoka muma ndakawana munhu musina ndakati munhu vandasiya mai manje ndakabuda ndakamhanya vandanoziisa kuti padhuze kuti munhu chi ashayika futi vandabuda tichimutsvaka kusvika kuma 1-2 vatadzoka ikati munhu chi hapana ndandakanzi nemwana kuchipatara saka mangwana acho ndoba ndakaenda nemwana kuchipatara kusikero unova ndomusoka bva wanzi mwana ngauye kuno kuti muchengete. Ndakazodzokera kumusi wechina ndinoona kuti kumba kwagurise ndakarara ikoko Friday makuseni ndoba ndakanzwa kuita kunge mumba mune saundi chii andakambofunga kuti pamwe irufu ndonamboignora chii saka ndairongedza mumba musi wacho iwoyo ndichirongedza ndamano pandakazoona gumbo pasi pemubhedha ndikati iwe uri pasi pemubhedha aitoita vhura vhura ndikuvhura munhu ndikuvhura pasi pemubhedha ndikuona ndopane munhu ngati iwe ukuvhura uri pasi pemubhedha apa nguva yese chikutsvaga wanga waita sei kunzara wanga asingainzwi waita sei waidye chii because ndaini kana ndikabuda mumba
masira ndaita ndiyayo zvoti hapana chaita yeta kuti hapana ndasingabudi. Ndesendwa ndafonera munin'ina wacho angarumba kwawo abva auya china ndati munoenda muona pasi pemubhedha mazoisaita mutsvaga ndandafonera kuti hanzvadzi yacho ikati anopenga. Munin'ina wacho abva auya kuma zvikanzi doita sei zvikanzi doenda kugomo kanzi inini kugomo isusu todzokera nevana vechikoro ndotakura futi amai nende navo ndi munhu vachengeta kubhetinafu saka unosara nani. Zvikanzi adokuenda kumba ndaitwa taenda naye kumba ava vakati vangati musi wefriday saturday sunday mande vachiita sei vachienda kubhetinafu. Vandatozofonerwa vachinzi mhuri yenyu taisiya kumba uke nemweita sei mutora mhuri yenyu kumba. Saka manje ipapo navo zvakatondiomera kuti vandanotora chiuyu apa hapana chavari kukwanisa kuita noita sei kana kuwacha kana kuwachira mwana ndindaitowachira mwana nemwana vandaita sei. Saka paile uyu watinochengetera plot ndakazoti ndakamufonera ndamuudza ambati raiti chiuya kunoku mimi tite sei tumwe aende kuchipatara tunoenda anosvika kupe kusvika recover mozoita sei mozotora chimwana musi warikaenda naye kuchipatara nomusi wandakabva ndafonera wanzi pane munhu atichangwanisa kuita sei kuchengetera mwana kusvika mudzimai nyapora nomusora kwatanosiya mwana chiwo iye paari chaipo pfungwa dzokuti mwana ari kupi mwana ataseya hapana pfungwa idzodzo zokuti anombofungwa mwana kana ataseya hapana zori kuri. Mukatanga kutaura naye mwana andasa kutoshamisika kutoda kutovhunza saka mwana ari kupi mupenyu here. Saka uko vakati kana varaiti vapora varoda kuzoona amai vemwana. Saka kubva ipapo havasitombozoti vane mwana kana kuti zvii zvakaitika. Havasitomboziva kuti chii chakaitika. Baba chamunzwa muchitaura imimi kuti makakwara muri kubasa ende hamusi kunyatsokwanisa kuita mamwe mabasa nekuda kwekondisheni yamakazosara mayo. Mungatitsanangura kuti chii chakanyatsoitika kuti musvike pakondisheni yamuri nhasi. Ndaishanda kuchitungwisa itsaona yakaitika 2016 motikari yakakatwa ndo panakaitira tsaona ipapo pakafa vanhu 4 ndikatozoponera kuharare hospital. Pari zvito hapana kana rubatsiro rwandiri kupiwa nevandaishandira vakangobva vangonditi pandakabuda muchipatara inini vakambonditi dzoka pabasa. Ndadzoka pabasa saka basa racho ravaindiitisa inini vainditi ndite chisecurity. Saka ndakatozoona kuti chisecurity nini handichigoni ndikabva ndangosiyana nazvo. Saka kubva ipapo kusvika nhasi hapana kana chavati vambokubatsirai nacho. Hapana chavati vandibatsira nacho asi ndingango ndiri muchipatara ndo vakangobhadhara mabhiyo emuchipatara asi mamwe wacho havana kupedzisa kubhadhara. Munhu wacho akakutsikai kana kuti akakukwadzai akamboitawo here effort yekukubatsirai muri muchipatara kana nhasi? Ipapo handizive kuti pane effort yakapiwa here nemunhu akati because motikari yataitiri isusu ainge pekubasa. Saka pakaitika tsaona murungu ndayangoti ingoitai vapenyu vapone ava vachitoona zvekuita. Tanzwa muchitaura kuti mune vana venyu 3, 2 vanogara kwaMurewa then mumwe wacho 1 munogara naye panapa. Saka tachida kunzwa kuti vana vari kwaMurewa ava ndimuri kuvabhadharira fees here uye ari panapa wacho ndimuri kumubhadharira fees here sinzi mambotaura kuti mimi mabasa muchakwanise kuita zvakanaka nekuda kwekondisheni yamave. Patu vari kwaMurewa pane vari kuvabhadharira chikoro koisa uyu mudiki wandinaye number 3 angaifanira kutanga kuenda ECD gore nemamiro akaita zvinhu mari ndo iri kutoshaika kuti atange kuenda kuchikoro. Saka rubatsiro rwanaitochema kumhuri yeZimbabwe kuti dai vanokwanisa kundibatsirawo nemari mwana aenda kuchikoro uyezve munhu akutichengeta pari zvino anenge aidawo kubetserwawo kana nechikafu kusvika madzimai angu aita mushi tazodzokera kufamu.
takukumbira kuti muchipawo vari kukuona izvi namba dzenyu so that vanenge vachida kukubatsirai vanokwanisa kukubatsirai. Kana dziri namba dzeeco cash movataurira kuti vanobuda zita kuti chii? Namba dzangu i0775 621 988. PaEco cash zobudisa zita remukadzi rekuti Agnes Masango. Ikosta dzepatinogara panapa rikuti chengeta zinoti 0789 1078 ndizoita wakajoinera Eco Cash. Okay. Maita basa baba. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, murume ataura iye vaMartin vataura kuti vanoda ivo rubatsiro kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe nekuti zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka. Mudzimai wavo hatisi kumuona zuva ranhasi, anzi aenda kuchipatara, asi kuri kudiwa mari kuti vaone kuti chii chingadai chiri kukonzeresa kondisheni yaari. Ivo vataura mavanzwa vachitaura kuti havasi kukwanisa kuti vaende kumabasa emaoko nekuti vakapinda mutsaona 2016 vakabviswa rimwe ruoko nechimwe chigunwe. Uye mwana kwaari kwavataura kusocial welfare kwaari izvezvi kuchengetwa kwanzi kunodiwa chikafu, manapkin kana madiapers, uyezve mukaka wekuti mwana amwe nekuti mwana achiri mudiki 3 months chete. Saka mhuri yeZimbabwe, namba dzatichaisa pazasapo, mungadai muine zvamungada kuvabatsira, chingava chikafu kana idzo mari dzatiri kutaura nezvadzo, kuti mwana abatsirikane uye amai vakwanise kurapwa mhuri iyi ive ichizova nemufaro zvakare. Until me next time, it's a goodbye for now.